Bona Haana Chaakatadza akatadza ndimi makomuredzi ezano imi munozviita maovheterenzi imi ndimi mune wrong yose yamakaita iyi mune dambudziko yemi makomuredzi ezano makafira mahara inini deongori munamato wangu ndaigona kuti Mwari mutsai vakafa muuraye vapenyu vangu vari useless. I don't know why God spared you. Mwari akakuraramisai kuti murarame panyika hamuna kana betsero muri useless. Izvozvi tichikuudzai tichitaura kudai munoramba muchikakavara pamberi nayo honde makomuredzi honde muchivhundusira vanhu. Tiri kuzvitaura madzisha aya ari kupinzwa muchakaipa nekukolonizwa nekutongwa nezano nekuitwa zvinhu zvakadhakwa mune muchivasapota. Angoda kutaura kuti vamwana paita chakati moti varasa gwara remusangano. Vakataura mayuthi vakanatsenengamo vakataura vese hamuna kana kumira navo. Vachitaura kuti vana matuta vaitaura kuti vana nhingi vari kuita wori mukavadzinga mumusangano iyemi makomuredzi acho. Nhasi makubvunza zvaBona. Bona akakuonai kuti baba wake namai wake vakaona kuti muri useless munongoda kusapotiswa nhema ndodzamakatenda. Tokuudzai kuti unopiwa t-shirt wobigwa 5 years. Izvozvi muri kunofurirana kuti ende tovhotera zano muri kunovhotererei? Chamunofurirana kuti muda kunovhotera zano munovhotererei? Chamunofanira kubvita kubvisa hurumende yese zano iripo iyi. Zimbabwe haina kwainotengeswa nemunhu nemuchinyebekwa. Hei vada kutengesa nyika, vada kutengesa nyika. Nyika yapera nemaChina ezvino. Bona anotori nani? Anotomboti mai vangu vaibikirawo mudhara wamaivhotera. Ko maChina vapedza nyika yose kuti fu muchazopepuka kwaarini? Saka iyemi makomuredzi mimi ndimi makatodhakwa. Regai timbosvika patokuudzai chokwadi. Dei Mwari akamutsa zvawo mapfupa anatongogara nevamwe vakaurawa nevanhu vemuzambia nevazhinji vacho vaiurawa nevanhu vamunoziva futi. Makaomberera zano chinoita gukura hondo kumatebhelele ndo muchipondana bvonda wapfonda. Dei zvino nhasi maakuzvitaura. Ignatius Chombo akabatwa nemari mumba umu akaburitsiwa hana kanombosungwa. Vana David Parerenyu atawo vakadla mishonga yose iri muzvipatara. Nhasi ivo ndivo vane mishonga mumafamasi avo. Muchingochera maoko pamberi nezano pamberi nayo pamberi nezano pamberi nayo. Zvino hamusisina kana nemazino muromo ndopomoti purupuru musisina kana simba. Kana tichizvitaura monzi vakapandukira musangano ngavaurawo. Makatenda vari nhema chitwa makomuredzi vasiri makomuredzi. Makamanyigwa mberi makaindigwa kun'anga makatsimbikiwa. Nyika inovakwa nevene vayo, nyika inovakwa nevene vayo. Unoivaka nei nyika usina kana pendi zvayo? Unoivaka nei? Makapururudzira mudzimu wakabuda pambeveve muchiudzwa kunzi pasi nechematama Tsvangirai anda kutengesa nyika. Tsvangirai anda imi ndimi munoudzwa zvemasanction. Ivo nevana vavo vachitora upfumi vachiba. Harare yose nanaBorodho kune dzimba dzavo nemabhizinesi avo kuya vaingotora. Madiamonds akapiwa kwachiyadzwa izvino Obed Mbofu akapfuma kudarika munhu wese muZimbabwe. Kana musingazivi Obed Mbofu iye akatenga Bulawayo yose kudzokorodza kutenga mamabuilding ake futi. Pavaba madiamonds pachiyadzwa. Mukamanyisiwa vana begezela mboko yezvino vari kusungurudzwa vana vachisungwa. Imi muripo nje makomuredzi. Hapana zvamuri makomuredzi. Makomuredzi anopiwa t-shirt. Matarakita akauya vanopanana pachavo. Izvo zvakauya mamwe kuBelarus. Hapana anopiwa. Kana yatopiwa tarakita kunopiwa uyu wamunoti ndiye mutukuru wemakovheterenzi. Tsotsiwo zvaro iri. Anongofera akadhakwa. Akatengerwa whisky nedoro sanofera akadzima. Opiwa zvimabhachi zviviri zvitatu orembedza muchiofisi chake musangana kompyuta. Vana venyu vachazotungamirawo nyika yamakarwira rini? Kazembe ane purazi ndo kuZambia. Mubwidi Zitemba Mulisa ane purazi ndo kuZambia. Kwete rimwe chete.
vane mapurazi ndio kuZambia, vana Zimbabwe ndio kuZambia, vanenge vachikutomusai muchiuraigwa vana makatarisa paiurawo vana dzamara mamuripi makomureti eno pano ndundurudzwa vana jobs kana vachisungwa imwe muripo makomureti ei makomureti ei amunosvita makomureti munei vamwe mai vakambotaura kuti munongoti purupuru imi ndimuri tokanganisa zvinhu iyemi munosvita mawo veterans imi timakauraya Zimbabwe kusvika payasvika apa timaiuchirira mudzimu uchibuda pambevere nhamo yose yamuri kuona iri kuonekwa nevana veZimbabwe yakakonzerwa nemawo veterans makatenda kuti Jabulani Sibanda muwo veterans akaterrorize akatema vanhu maoko muchinzi short sleeve nemi mawo veterans vari muchimanya muita kunge matununu nhasi makuti mwe at times you people you need to be told chokwadi realizai kuti vanhu ava muvatonga mogone kuvakumura simba vabvise muhurumende poiswa hurumende ine vanhu vanoda kutungamira nyika. Kana uri mutungamiri iwe dya pekupedzisira uri nharireka kudo anopinda makudo mwe itodhiramo inenge iriko inozodyawo zvayavikirwa mapurazi ane 21 vana vake vakadziswa nehurumende mukadzi wake anoenda kunogerwa nyasi kuSingapore nekupudiswa mablackhead kuSingapore kuba nazvino murungosapota zanu futi nembavha indaya munoona mota dzinofamba nevana vake vane 40 vanawo mutochema Mugabe vene vatatu uyu wenyu wamuri kuvhotera navana 40 saka 40 times 21 tarisa kuti mapurazi mangani iwe uchazorwa nepo kuti kwai ndakakwa itotaurira vazukuru nevana vako kuti kwai ndiri mukomureti nebhachi rakafumba zvibhakera kuzasu wakacheneruka kunge ndere he hondo kuti hondo he kuti hondo meaningless war matsotsi maipembero yaJabulani Sibanda achinzi more veterans wa 1974 hondo yatopera dei muri vapenyi makomrade muri makafa vari wapenyi Zimbabwe yedu ichidonha uluju so kunge dohwe rakanuna